Masquerade saying More Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe tawegira inyaya ya buditswa nima lawyers a job Sikhala runzi va dismissirwa ya later inga applywa for his discharge runzi yarambwa na magistrate wataurayo vachiti job Sikhala ane case yari kufanira kuanza vakataurayo vachiti pane video iripo and iri kuratidza kuti job Sikhala ndianga aripo zvakare voice rake ndo raibuda achitaura izvi achi-incite violence achiti zvakare aikurudzira vanhu kuti vaite a demonstration muri Zimbabwe. Saka zvanzi job Sikhala ane case yaari kufanira kuanza. Saka zvakadaro later discharge yake yadismisswa muri Zimbabwe. Zvikanzi nyaya yake inofanira kupiwa mutongo wake muri Zimbabwe. Vaharrison Komo vabudisa nyaya yemushure mekunge vaka-apply for discharge yajob Sikhala. Zvichinzi job Sikhala havasi kunzwa mushe mavari mujeri momo, zvichinzi kuita tsvina ine ropa, ndo marumors ndo nyaya iri kubuda pa-social media. Zvichinzi saka malawyers avajob Sikhala vaenda kano-apply for his discharge asi magistrate varamba vachiti vajob Sikhala vari kufanira kumirira mutongo wavo vopiwa mutongo muri Zimbabwe. Mushure mekunge mabuditswa evidence yevideo rajob Sikhala vachinzi vari kuincita violence muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatavigira muzuva ranhasi. Amene munoiona sei? Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.